ndauya nedare rababa wakaunza murati ndisingazi. Sabhuku haana mutauri, inini haana kunditauri. Zvino apa paitoitwa T1 wachitopinda wachirapwa zviro zvizhinji zvaindopiswa, makona evanhu nezvimwe zviro zvaindopiswa ipopo paone apa vari kugara pamusha pawa. Zvino iwoni tsvina yese iri kutenderera mudenga imhepo, zviri kundopiswa maonini makona zvinyi, hapana uri kuziva, sabhuku haazivi. Saka ndiyo dare racho kuti handi kudherera here kuti muno hamuna masabhuku, hakuna onini, hakuna Namira pamberi pendera mabudasi. Zvese chanda zvechokwadi. Ndataura ngezvechokwadi. Nyemba charaswa nemhosva. Kanyepa charaswa nemhosva. Mwari arimubatsirawo. Mwari arikubatsirawo. Pamusoro yechangamira nedare rese rakati. Ini ndiri kuAmerica kwachikati. Nyaya yataurwa apa yekuzikunza varapi pamba kushandisa kuva vasingazivi. Inini pamba pangu pandinogara mudzimai wangu wakabatsirwa matwenzi. Saka kubatsirwa kwaakaitwa matwenzi wakanga ari kwana simungotezvara angunganakumbira wangu vadaro matwenzi aya ichokwadi murapi wakauya pamba pangu pari pachechi. Chechi nditezvara wangu tinoita zvechechi. Saka wakauya pamba kuchida kuedza kudzira wazvaya wavo wakanga handina kunga ndakataura sabhuku ndikusaziva. Iyo inyaya inoyi ndakanga ndakatotongwa handinonga ndakataura masabhuku ndikusaziva, ndisingazivi kuti kuya kwakaita tezvara pamba pangu wachida kunga wachiona wazaya wanokubatsira zvaida kunga zvichisunga. Nyaya yako iri vheri inonga yakatitorera nguva. Nyaya yako iri chokwadi chekuti ndowakadaidza murata. Because asati ndambona tezvara anoti nekuti ing'anga akangosvika pane wazukuru akutoshopera. Raini rakutoyara kutoshoperwa ndisekuru auya kuona wazukuru bacho. Ndini ndakawadaidza kuti vauye kuzoona kuti vanorapa. Saka tizotaura kuti wangari kunyika iyo zvavachitaura chikuru kuti wakadaidza sekuru kuti murati auye kukubatsira. Asi sekuru auya kukubatsira ndobva watanga wamutsvagira makastoma. Izwa hondo yako payakatangira kunesa pakaita dambudziko rako ndeve kuti dai kuri kunzi akangoti kubatsira iwewe muzaya wake zvobva zvangoperera papi ipapo. It's allowed. Munhu wese ane privacy yake nechii handizvo papasina need yekuti utaure sabhuku kana kuti chii. Although chinonzi chirango chatimba, it's very important pachiwana kuti unoti unosuma whether sabhuku ari kuzvida kana kuti haazvidi, asi wadii kuti wazive kuti muarea pane chii zviri kuitika. Asi pazoshata ndepekuti haana kuzorapa iwewe badzi, pakuuya vanhu vari kuuya kodini manje papasejari pamba pako iwo pochiita pasejari manje. Ipapo the moment pakangotanga kuuya vanhu vachida kubatsirwa apa waifanira kubva watosunga wabva naona sabhuku pane munhu wangu wakauya akadai, saka wakutodini angakukumbira kubatsira vanhu wobva wapiwa chii. Because tine mutemo isusu bambo, panewo chinhu chinodzika mutanda uruzwa, chinhu chinodzika mutanda mamutasa munhu machibvumirwa. Yes, saka hatichazivi kuti munhu wakadaidza nditsika mutanda here, mupostori here, chii hatizivi. Saka izvozvo zvinofanira kuzikanwa kuti munhu wako wawashaidza ndiani, anoita nezvei. Isusu kana tichitomuziva totomutaura kuti go ahead ishe, go ahead, atotisuma ishe kuti kune munhu wakadai uri kuita zvakati. Ndo mhosva yako, kuti mhosva yako iwewe ndeyekuti zvakazoitika ipapo dai kunzi alright wadaidza vanhu vako pamba pako papa sejari
dai paine wakabva wapumwa ipapo ubva watemana nematemo wangada kuita sei? Ndipo pandakazobvuma kuti kwai uziva kusaziva changamire wa. Ignorance is no defense. Ungati pakazi 2 plus 2 what 8. Wose watadza wotazi ndakaita kuskuru ndakura. 2 plus 2 is 4, it cannot be 5, it's wrong. Saka you cannot stand in a court of law which are not ndaisaziva. Ignorance ndiyo iri kutongesa iwe kusaziva. Yes. Benzi ita sei? Saka bambo mhosva yenyu ndeyekuti makashorani. Ishe makashorani sabhuku ndo nyaya dzawo chete kuti makati dini hamuna kutipawo chigaro chani chawo. Ndode kuti makufanira kumbira regero kuna Ishe kuna sabhuku handiti kuti vati mangwana musazozviite sei, musazozviite futi handiti. Asi zvinoitika manje Ishe anopiwawo kambudzi kekuti Ishe sorry. Ndipo ndokuti yakanga yakabatwa kumba uko ikatongwa zvekuti ikatopera ndikatonga takanyorerana pasi kuti unonga waunza musi wakati kana pakadayasa munhu ndakatopatika ndikona musoro. Makazi munonza musi wakati? Makaendesa here musi wakati? Musi uya ndakazi hausviki kubva kwaIshe unoenda kwasabhuku. Ndati musi makanyoreresana pasi wakaendesa here? Ndakaendesa auti ndoti unondoti seiko ise simbo kwese mbambo ndati musi makanyorerana kuti 5 January wasvika makanga maendesa here by 5 January. Ndakazodzorerwa ndisabhuku kuti ngomira Ishe havapo. Izwai bambo anokona kuti nyaya yedisabhuku kuti sabhuku anotora zveshuwa munhu akauya musi wakati ndini ndakamuti mira ati ndosaka ndati iwewe panguva yako yemakatarana naIshe wakaendesa here? Wakaendesa here? Ndakaendesa. Wakaendesa? Handi ndakaenda kundazochangamira sabhuku wangu ari kutauni. Saka ndakavafonera ndichizozovapera wakati ndavapounza. Asi pambopera maminitsi mashoma bhauzi ndifunga kuti mira hako mwanangu usaunzeba nekuti Ishe havapo. Kana vachinge vauya ndozokutaurira wochiunza. Ishe sabhuku uri sabhuku sabhuku ndini munotaurwa taura iti soro ichangamira anonye ndakapenda kutrade kanisa pano zvaravanga vatara sematora matatu yakati ndizviwani ndine huku mbiri akati ndine huku mbiri pekutanga chiunza huku dzazwa ndinowana 1 kubvaenda zvochose ndinozodzoka handikaona nyaya unyepa kuti padara ndi saka wauya koninyepera futi ndapika vanhu kana matsotsi ese anopika mhiko zvinoyo panapa manje kana watonyepa uri anda ondika unotobhadhara tira basa newitness ndati nini allright ndakutaa chimu chinhu chiri very simple chakati muzvari azosumudze nyaya yako yakunoko ndeyekuti wakaramba kubhadhara hauna kubhadhara zvawakazi kubhadhara because sabhuku ari kutaura kuti iwewe wakazi muchiunza hako unowana huku mbiri dzacho hakuti ndinowana 1. Saka allright izwai chizwai bambo zviri very simple. Ini ndati chiendai mubhadhare by musi wanhazi by musi wa29 June. Handisinei nawo wana gopito handisinei nawo ba ndati ndakutaura zvinyowa musi wa29 by musi wa29 June unofanira kubhadhara mbudzi kuna muzvare huku kuna sabhuku 29 June unofanira kubhadhara mbudzi kuna Ishe Jongwe kuna sabhuku. Tikakuteera isusu tauda mombe ndatopera hande ndatopera haushori madzisheba